ndaibata fish kulake shore. Ndichibata fish kudaro garo ndakatanga kuritsika negumbo rangu rekuleft. Ndatotaurira vamwe ndatsika garo ndichipedza kutaura rakavhara ndibata muchiuno. Vanobva vazodzoka futi pane kamusikana kati 12 years 15 vazodzoka akati ahwei panapa nemuti tochero mama tuadini twamutsa havasi kudini havasi kumuka ngati amanje kuti ndiende ndegoma azvidini hazviiti ba tobva nenono tocha nepawindo rekuseri rarakaboka ndatosha dai so ndakaona murume anga abata mukadzi dai akamubata akaita kunga vakanga vagara pasi asi pandakanotocha ndingangoti toche iye achitaridza kuti ndiyani akutocha ndakurumidza dini kubvisa tochi because ndanonoti mukadzi akachibhidha ndakangona injari apa yepagotsi. A man from Rusape narrowly survived a crocodile attack while fishing in Lake Chivero. Ndipo paunongoona wega kuti Mwari anenge achiri kukuda panyika. Nekuti hazvisi nyore kurwisana negarwe 30 minutes uri mumvura uchizokwanisa kubuda uri mupenyu. Ukuwo murume wekwamutare kuchikanga oponda mudzimai wake mushure mekurwira kuti mukadzi akanga asiya kacheche mumba kachichema iye ndokuenda kumashops kunonwa wawa. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again with a sad update yandasanganawo nayo mumastreets esocial media umo. Update yedu ya nhasi inyaya yakaitika kuLake Chivero apo murume anonzi Garikai Chiweshe ane 31 years dzekuberekwa uyo kumusha anobva kwaSabho kumuchinjiko kudunhu raMambo Chienda Mbuya kwaRusape. Anoti akarwisana negarwe kwemaminutes anokwana 30 apo rakamutyora maoko ese ayo aanoti ari kutsvagawo rubatsiro kuti ange achiiswa simbi. Garikai achitsanangura nyaya yake iyi abva apa yambiro kune vamwe vanoita zvekubata fishi akati kana mava kuita basa renyu shandisai mabhoti nekuti mumvura umu mune zvikara ende zvinouraya. Mhuri yeZimbabwe ngatinzwei Garikai achitaura, asi mapedza kuteerera nyaya iyi ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga nemaonero enyu. Ndaibata fish kulake shore. Ndichibata fish kudaro garo ndakatanga kuritsika negumbo rangu rekuleft. Ndatotaurira vamwe ndatsika garo ndichipedza kutaura rakavhara ndibata muchiuno. Ndichindibata muchiuno ndakatsvaga musoro waro ndakabata ziso ndakaribaya muziso varasiya vararuma ruoko iroro. Varakaruma ruoko rakavhara tanga kuspina richindityora. Ndichityora kudaro ndakati kune mumwe wangu ndipe banga. Ndichingotambidzwa banga rakavhara siya rega uko varaivha raruma kune rimwe ruoko. Varatanga futi kupidiguka richityora. Varatanga kundinyudza richindibuditsa richindinyudza. Ndakazotanga kurizvuwa kubuda naro mbijana kunze kusvika ndabatwa nemumwe wangu mvura iri muhuro. Ndiye akazi achinditora vamwe vakazobatsirana kudhonza kubuditsa kunze ndokubva wanditakura waenda neni kusvika ndaya kuchipatara. Kwakuri kuma3. Maive mangani panguva yakaitika tsaona? Tatiri 8 tashanda 38. Ndakangoti ndichiritsika ndichingotaurira vanhu ndatsika garo ndakavhara ndichivhara toyavhara tondibata muchiuno. Randibata muchiuno ndopa ndakatsvaga musoro waro ndandabata muziso ndaribaya muziso varasiya vararuma ruoko iri. Panguva rakaruma ruoko rakavhara tanga kutyora. Ndati kune mumwe wangu ndipowo banga achinditambidza banga ndakavhara siya rega uko rakavhara ivhara tanga kuruma kuraiti varatyora futi banga rakatozondicheka apo richidonhera pasi. Kwakutanga kuti rakundinyudza ndakazotanga kurizvuwa bichana ndichienda nechekunze nekuti kwanga ndiri mamuri mukati ndopakaya mumwe wangu achindibata mvura yanga iri muhuro. Kwakutanga kundizvuwa mumwe wabatsirana kubva ndibuditsa kunze. Takusvika kunze mvura yemumabvu ndoparakabayiwa nemumwe nechimuti varasiya kwakubuda neni kunze kwakuzonditakura kuenda neni notakuriwa nemota kuti tiende kuchipatara. Kungofungidzirawo 30 minutes kufungidzira nekuti chinhu chaindinyudza chichindibuditsa zvekuti ndatovhiringikawo handizonyatsoziva 30 minutes kufungidzira kudaro. Ndakandibata nini ndese kwakundipinza mukana ndiri pakati. Chiuno chese chakaiswa mukanwa? Chinhu chese chakapinda mukana. Saka ndakabva ndaritsvaga musoro risati ratanga kuspina neni. Ndabata musoro vandaribaya muziso varasiya vararuma ruoko rwandabayisa muziso iroro. Saka rakatanga kuvhara tanga kutyora paruoko iri.
Varati kune mumwe wangu anga ndinaye ndipe banga angada kutotiza. Afa nditambidza banga. Achingonditambidza banga rakasiya regawo. Vara rowawo. Ratanga kutotyora. Nguva rakandityora, rakazotanga inini ndakazotanga kudhonza bijani. Ndava nechekunze nekuti ndiri mukati. Ndopakaya mumwe wangu achindibata. Afa ndizvo apo wazobatsirana nevamwe kundidhonzera kubuda kunze. Ndamvura yemabvu. Ndopa rakazobayiwa nechimuti. Varazosiya varadzokera mvura. Mumwe wangu ndopa wakanditakura kuenda neni panotakura nemota. Mungori nemavanga mazino angangodhinda mazino chete. Apa chest yaitoya kurwoko, pa chest yaitoya kurwoko. Asi muchuno mazino acho ese atorimo, mavanga acho nekuti mamwe acho anga akatodzika. Arimo mavanga ese muchuno. Rapa. Napa zino ranga rakaroma. Kunoku iri rimwe racho rakarova kuita. Kudiwa isimbi kuti maoko abatana ari kuda simbi. Ada kuiswa simbi ese, ada kuiswa simbi iri neiri, ese ada kuiswa simbi. Andoti vamwe vane zvichazobata wenga vasapinde vasina mabhoti ekupinzisa mvura. Nekuti mhuka dziri mumvura sekwataishandirawo hadzina kumira mushe. Nekuti mhuka yakandibata inini yainditakura ndine 30 liters dzanga ndakasungirira kumusana. Dzanga ndakashandisa kuita maflota. Tainyura nadzo 30 liters dzese. Saka ndokumbirawo mhuri yeZimbabwe vanhu vasatambire zvinokuvadza. Wakatambira pane njodzi munokuvara sekuti izvozvi tatiri kutsvaga. Asi zvinhu zvacho zvakaoma kuti tsaona dzakabva dzasanganawo nesi nekuti vana hatina chekuti tingavapa. Kana tikati tigarire vanhu kuponda hazvina zvazvinobatsira, bheta kutsvaga. Kusanganawo netsaona uri mukutsvaga. Kuvhima kuti vana vararame vaone chekudya. Tofunga mangozvinzwirawo mukoma Garikai vachirondedzera nyaya yavo. Hope vachawana rubatsiro rwavari kuda. Then our second update. Iyi i-update yenyaya inosuwisa kwazvo yakaitika kwaMutare mulocation reChikanga apo murume anonzi Tawanda Mudarikwa 34 aponda mudzimai wake Samantha Chuma 41. Zvikureva izvo kuti mukadzi aiva muhombe kune murume wake. According to Herald Zimbabwe yanyora iyo kuti scenes from Chikanga Mutare where a 34-year-old man Tawanda Muradzikwa allegedly murdered his wife Samantha Chuma 41 following a domestic dispute yesterday. According to reports, the incident occurred after Samantha reportedly left their 4-month-old baby girl crying alone in a bedroom while she was having drinks at nearby shops. The tragic incident has sent shockwave through the community, with residents expressing grief and concern over the loss of life and the impact on the young child left behind. Aya ndiwo mashoko aburiswa iwo neHerald mushure mekunge paitika chiitiko ichi. Muri yeZimbabwe zvinhu zvinosuwisa kwazvo kuti vanhu vari kungourayana munyika zuva nezuva kunge huku. Ndikuda kukusiyai makateerera vavakidzani vevanhu ava vachitaura zvakaitika. Asi mapedza kuona nekuteerera, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Ndakatombogarapo apa 5 years, tata ne 5 years tagarapo. Vanhu ava vaigara vachirovana. Sometimes vakatodhakwa, especially vakatodhakwa mukadzi otomboenda kubhawa osiya mwana, murume achiteera kuti mwana uri usiya mwana mucheche. Bamba chaitodzoka kuma 4 am warara usiku isasikwa nemwana. Saka vaigara vachirovana, isu tichitombobata musadaro. Mukadzi dai uriwo wasiya chikoro, murume odhakwa zvake nokuti iwo ndiwo munhu nevana. Vaitombogara vachitombosungwa, vasungwa vodzoka nenyaya idzodzo. Vakavharirwa vodzoka nenyaya idzodzo. So zvaitika nezvimwe nezvekuti mukadzi akaenda spafu nemwana achisiya mwana kumwe aka 4 months. So murume akatendera nemba isatsvaga mukadzi anomwana. Achibva auya bva ati mambomuonawo here mukadzi uyu. Tati atinomuona. Mwana achingochema bva anguya bva atisira mwana. Then ndandinowamwe mai atogara nawo panapa achitosuka achitotaura nyaya ndakagara pato. Ndatobata mwana. Then achibva ndamuti mwana aramba achichema achingotendera nemba. Wadi kuenda notora mukadzi wako kuspa uko. Achibva aenda. The time yakareti rebei banana. Time yati rebei ngazve 30 minutes I think. Achibva adini ndatera. Because mwana akaramba achichema. Ndatera uspa uko yake ndosvika mukadzi akatogara.
pamberi pebhawa ndatomutambidza mwana kuti tangotoyamisa mwana wake ndikasvika kuti murume anga ari panapa nepajurawa so zvadaro murume takatodzoka takatotukamidzana tadzoka pamba pamba patatodzoka ibva topindawo navanogara imomo tatodzoka kudaro patopinda mba tatanga kubika then vanoiri tadzuwa hombe ndokazotanga yononokera mapasi 6 vakatatumburo tochi mwana mucheche ari kuchema asi kuona paari vandata tochi yekuti asei dhedhenyu wakadhakwa nodini wakazodonza foni yangu maenda chiinayo koko vanombotora inspector vanoibva vazodzoka futi pane kamusikana katikira 12 years 18 vazodzoka akati ahuyai panapa nemuti tochero mama vari adini twamusa havasi kudini hasi kumuka ngati amanje kuti ndiende ndegoma hazvidini hazviiti ba tobva nenonotocha nepa ewindo rekuseri rarakaboka vandatosha dai so ndakaona murume anga abata mukadzi dai akamubata akaita kunga vakanga vakagara pasi asi pandakanotocha ndingangoti toche iye achitaridza kuti ndiana ari kutocha ndakurumidzwa dini kubvisa tochi bcause ndanonoti mukadzi akachibhidha ndakangona injari apa yepagotsi vandadini vandanoti vandatangoti shedzo wangu ndopandakatangodi kushedza wangu uyu mukomana uyu tinogara takamutsura saabereki ake tinonga zita naabereki akabasisima asi taigara takamutsura tawanda mukadzi aroga unotaura naye kana paine zvanetsa mogadzirisana zvinhu zviite zvakanaka asi mukomana wa haasaiteerere but aiite ngacho takadhakwa kurowa chaiko chaiko ndokwaida but mukadzi wacho adhakwa unga asina problem munhu waifara ziro wakatobva utototere mamazai kumba kwedu aitofara ndaitomuti amweni angu iye chiti murowa saka munhu wanga akasununguka hake asi nyaya yekutoti izvo zvakazoitikire mukudhakwa kuti doro mukadzi takambokuti regera akamboregera kwenguva yakaregera asi wakazouya kodzokera kuti kudi komwe doro murume akambosungisa mukadzi 2 times nokuti mukadzi aishandisa mapanga ndozvanga atori nembonja hama dzacho dzongozvizidzozvisaii saka aizopa yekugumai akanzi ndamutora pisiroti murume but haana kuenda nokuti vasobva zvakabva zvagadzirisana zvega zvikanzisaini saka ipapa ndi mukadzi de ararama kamurume asungwa kunzaro wamukadzika tozati aitoenda kunoti mukamusasunga murume inyaya yekuti zvazongoenda nepamwe nezuro ndakatosangana naye aine tumabhodhoro twake twiri tuma 8 pm saka ndikatomutora tawanda bhazuva ikanzano vauya ndikati no haya una watengerachi watenga tumakozodetiko zvamadhamu zviripi tikanzi ndogadzisa tawanda nondomuziya pakumwa tese chete kutazi kutanga kutomuziya ndakatomuziya pendakauya kuzogadzira madhoo panapa ndambogadzira madhoo ake patoiletsi anditaurindo ndiane grade 2 kapena saka ndakamugadzira madhoo ake ndichigadzira madhoo acho zvaitonetsa nemukadzi asi ndakatonumwidzawo dziwa racho iriro pazuva ndakagadzira madhoo its last year but nezuro ndopendakamuona ndikati ano ndichitomutaurira kuti no aona chengetani ndaikurudzira yangu yandaiti chengetani nemukadzi pane zvendakataona ndichigadzira madhoo ake saka chikurudziro yangu ndaitoti ndikanomuona pasi patichidhaka ndaitomutaurira kuti ano enda kugara nemukadzi zvakanaka ende mukadzi wacho anga asina problem yayoti noti iye mukadzi wacho aitomuteera tawanda ari pasi pa aitomuteera kuzomudhonza adhaka kudanana vaidanana zvekuti dhunu vari sobheri vaitovaona turi twese vaironga zvinhu zvavo but chine musoro chairongwa pana but vaiti vakangobata mari ndokaita problem mari nedoro ndoiravapesandisa nokuti kazhinji kana mari dzemarentausi dzabuda murume aiti ndipe yefodya ino mukadzi aida kutora yese ndopavaitanga kurovana naye baba inenge iri nyaya chenjedzo yetinoda kupa hangu kune wane madzimai kana uchidhakwa zvako kana waenda seni nhangu ndoti ndikadhakwa ndaenda mudzimai wangu watoziva kuti baba wakatodhakwa ndotosvika ndotora kana kuti wasvika kumba kana mukadzi akutadziresa usamurowa kana kuti isibheta kuti ubve ako pamba pachoenda kutsvaka zvinokuwaraidza ako uzodzoka odini kana mukadzi kupopota chaichaka usapikisa indoita zvaunoitawo kana utorara hako kana kutotsvakawo kune shamwari wokuenda
ukanzira wotaura dambudziko rako noti ukataura dambudziko rako kune shamwari kunewe kana kuti kune madzisahwira rinokanzirwa here zvoti kumba unosvika wadi unozosvika uine pfungwa dzakadaro